Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takugirai nyaya yabuditswa ne the Herald. The Herald yabuda ishara yechiti the Sadc technical team yasvika nema technical experts arikunzi Yapinda munyika. They are here to assess the preparedness Zimbabwe mukuhosta kwaida kuita the 44th Sadc summit yekutanga muswa 8 August. So this team expectwa kuti ipedza 6 days iri munyika ichi engage with technical committees finalize logistical arrangements for the summit irikuuya. So in a statement yabudzwa Thursday, the Minister of Foreign Affairs and International Trade spokesperson Mr. Michael Makura vabuda vachiti the team ichabuda zvakare ichi-evaluate kuti Zimbabwe iri ready kuhosta the Sadc Industrialization Week yakatanga muswa 28 July. So the Minister of Foreign Affairs yakabuda ichitaura iyo ichiti they are ready, they are now waiting for go ahead here this Sadc team iyo irikuya kuzocheka kuti zvavapapi zvamira sei kuti vari kuita pane mavillas ayo akuirectwa ku the new parliament arikunzi achange achigara delegations mushure mekunge vari kunzi pane marumas ekuti vakaramba kugara murembo towers Zimbabwe shinzi aikwanisa kumita mastandards. So pane mavillas ari kuvakwa koko ari kuchekwa kunzi anokwanisa kupedzwa in time here. So the Herald yakabuditsa nyaya iyi vachitaura vachiti a team of technical experts from the Southern African Development Community arrived in the country yesterday to assess Zimbabwe's preparedness to host the upcoming 44th Sadc summit, which begins on August 8. So the team will spend 6 days in the country engaging with technical committees and finalizing logistical arrangements for the summit. In a statement on Thursday, Minister of Foreign Affairs and International Trade spokesperson Mr. Michael Makura said the team will also evaluate Zimbabwe's readiness to host the Sadc Industrialization Week, which begins on July 28. The Minister of Foreign Affairs and International Trade wishes to advise the nation that the third and final Sadc technical assessment team is expected to undertake a visit to Zimbabwe from 17 to 23 July 2024 to appreciate firsthand the progress made in preparation for the 44th Sadc summit to be held from 8th to 18th August 2028. And during the visit, the assessment mission will engage with the technical committees responsible for the summit preparations and finalize logistical and other relevant issues. The mission will also seek to update on the country's state of preparedness to host the Southern African Development Community Industrialization Week that will be convened from 28 July to 2 August 2024 at the Harare International Conference Center, Ndozabuda. Zvichitaurwa ne Herald Zimbabwe. So kutaura kwatiri kuita word rokufamba kutaura kwatiri kuita President Emmerson Mnangagwa vari kugadzwa as the chairman we-Southern African Development Community during the 44th Sadc summit iri kuitwa muno muZimbabwe. Kutaura kwatiri kuita, the government is saying kuti they are happy for the progress yaitwa so far on the construction yema key infrastructure by the local companies, and they are now ready to host the Sadc summit. Ndofunga Vice President Constantino Chiwenga ne delegation yavo government officials vakaita tour vachiassessa projects aya ari kuitwa ahead of the Sadc summit. Vice President Constantino Chiwenga vangari accompanied by the Information, Publicity and Broadcasting Services Minister Dr. Jensen Musquere, Tourism and Hospitality Industry Minister Barbara Rodzi, pamwechete na Information, Communications Technology, Postal and Carrier Services Minister Tendai Mavetere, Transport and Infrastructure Development Deputy Minister Joshua Sako, pamwechete na Permanent Secretaries avo among other government officials. Vice President Constantino Chiwenga
vakatova mafacilities ayo achaonekwa achihosta masadc leaders nedelegation yavo vachiasesa kuti mafinal touches apera here. Tofunga vakaonekwa vachiasesa the VVIP pavilion at the Robert Gabriel Mugabe International Airport iyo yakaonekwa ichitwa refurbished pamwe chete the Joshua Nkomo Expressway iyo yainzi Airport Road iyo yakaonekwa ichigadzirwa zvakare nemadiplomatic rooms at the Rainbow Towers Hotel ayo ari kunzi achiaccommodate the heads of state nema-government officials avo vari kuti marooms ari kunzi they've been refurbished. Then the Harare International Conference Center iyo iri kuhosta the 7th Sadc Industrialization Week from 20 July to 2 August. Vakaita zvakare tour yayo zvakare vakamova from then vakamova vachienda ku the Museum of African Liberation and zvakare vabva vaenda ku the new Parliament building iyo ichawanikwa ichihosta the main event the Sadc Summit. Ndofunga nemakonde way pamwe chete neold Mazoe Road chiri kugadzirwa pamwe chete nemavillas ari ikoko muri Zimbabwe vachiri kugadzirwa. So Vice President Constantino Chiwenga vakabuda vachiadresa ma-journalist vakataura vachiti, what I've seen from my last visit, there's been great improvement and in some cases actually exceeding what I expected. Yes, there are one or two areas that we need to move with speed to make sure everything is okay, because we have given a deadline where everything must be in place well before industrialization week begins on the 28th of July. And the quality of work is quite perfect, and what has been done is extremely good, and more importantly, there are Zimbabwean companies who are doing all the work that we have seen, maybe except one or two areas at the airport. Vice President Constantino Chiwenga commented on the construction in 18 state-of-the-art villas at Mount Upton for my high-profile guests. Ayo alikuwa wachipinda mkantri for the Sadc. VP vakataura vachiti equipment yakawanda yasvika, then imwe iri kuMozambique yakamirira kutransportwa kupinda muZimbabwe. Vakawanikwa vachiudza ma-contractors kuti vawanikwa vachispeed up ma-processes construction iyoyi muri Zimbabwe, so that by the beginning of the Sadc Summit anofanira kunge apera muri Zimbabwe. Ndofunga a company from Switzerland ndo iri kuwanikwa ichivaka mavillas iyoyo for the sake yequality muri Zimbabwe. Tisingazivi munoona sei nyaya itudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. President Emmerson Mnangagwa vari kugadzwa as the chairman we-Southern African Development Community during the 44th Sadc Summit iri kuitwa muno muZimbabwe. Zvinopera mushe nema-citizens, ZANU-PF is now campaigning ichishandisa this event. There is a video that trended online, the MC or president achitaura iye achiti ma-countries emuno muSadc akagara pasi akawanikwa achi-electa president Mnangagwa as the chairman. Zvinhu zvakaoneka hanzi ana Ramaphosa vakagara pasi vakati tivhotere president Emmerson Mnangagwa kuti vaonekwa vachitungamira Sadc. Zvachema-chema vanhu vazhinji vachitaura vachiti kunyepa kwakadai hakunomira mushe. Toti mungoona video iri muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. President wedu ndakutaura politics. President wedu vari kugadzwa kuva Sadc chair. Sadc yose yakaungana ikatoisa leader. Sadc ikadzose dzemuSadc. Vabva vana Ramaphosa vakadai, vanani vakadai, tokagani nani weduwe. Bosana yatambura. Kai mwakati muruko kusha. Modani iti. Umwe iti. Iti. Saka president wedu vari kugadzwa kuva Sadc chair muna August. Saka president wedu vanenge vapresident weZimbabwe vakuita mukuru weSadc. Saka ndoda MC wa president ne-MC weSadc. Chokupedzisira uyaiti gamuchire vhiki pane mari yakaitwa na president.